Dare rama kundasa. Zvese zvade zvechokwadi. Zvese zvade zvechokwadi. Ngepa njara swane mo. Ngepa njara swane mo. Marari batsira. Marari batsira. Sise kutsana ngwe. Nyai unyasaka mangala chiti. Muri kwadomboka iri kundifuma. Pamusoro imambo mutasa. Dare renyu. Ndorimikita dare rino. Egai ndichipinde munhawe yangu zvakazara. Musi wa 10 April wana wa mukoma wangu wakauya kumba na mukoma wangu na baba munini. Ini ndiri fama ndichoshanda pamba zvikazi tauya baba munini. Tikati kwakanaka here zvikazi vatapinda mumba. Tobva kuti tauya nenyaya yedu tiri kushanda mumabasa umu. Mari haisi kubatika. Tikushaya rugare. Saka tafunga kuti tiite tifambe. Tikati hapana chikamboshata. Asi ndakawapa condition imwe chete. Tikati tina baba mukuru ndo kwatinoisa zvichemo zvedu. Ndikati panapa handisumuki kana tisina kutaura na baba. Wakafonera baba. Baba akapindura phone. Baba akati kana muripo mwese muri kuwirirana hapana chakaipa. Pfurirai mberi. Ndobva abvunza kuti baba munini Morris aripo here? Tikati hungu. Zvikazi zvakanaka. Tibva tabva pamba pangu, vatenda pamai nini, vatabva pamai nini, vatenda kwamai Guru Magirison. Takazonda koita musangano mukuru kumba kwana baba wangoni, kwana Williard. Tendera nenyaya obvazoti baba wa Kevin, ndobvazoti baba ma twins. Chiti tungamirai panyaya iyi. Tikati asi nyaya ndima yanayo. But anyway, izvo mati ndezvemhuri zvakanaka. Pandaudza kuti phase 1 iyo mauya nayo munhu wese wabvuma. Saka ngaienderere mberi, baba ari kuziva. Baba anambopokana. Tibva tataska baba wangoni na Tobias. Tikati mimi muri kumataundi. Chiti tsvagirai munhu anoita sei anobatsira. Ndiyo takataska. Musangano wabva waparara pataenda kudzimba kwedu. Musi wa 17 baba wangoni wakandifonera. Ndikazi Dara mandatumidzira. Ndikamboti ndabatikana. Akati aiwa zvitiba. Ndikazofonerwa ndi mai Guru Magirison. Zvikazi zvinhu zvemhuri hazviitwi nende shure. Ndikazofonerwa na baba wa Kevin. Ndikatoti zvikazi baba kuti tifambe musipo hazviti. Ndikati ndakutouya. Ndibva ndatosiya ndati kumakuva kwana sekuru ndatosiya. Ndatosvika mudzimai aina vandapfeka vandaenda kuHarare. Musi wa 7. Musi wa 17 ndobva vatumidzira mari yekuti tiende kuHarare. Tatiri 5 yekumusha. Inini, baba munini Morris, Love Mo, Magirison na mai Julia 35. Wamoka yani private. Takarara tichifamba tikasvika muHarare musi wa 18 April 2024. Pakauya taxi katitakura kutiendesa kune munhu aibatsira kuHarare. 18 sekuru tasho anga singashandi. Ndobva tazopinda mumatare musi wa 19. Tapinda mumatare. Tapinda mumatare mwe pane chinhu wani chakandishamisa. Sekuru tasho akabvunza mubvunzo umwe chete. Akati baba munini wekumusha ndiani? Ana kushopera akaita zvekutaura. Baba wangu anabva andinongedza zvikazi Rumuroi. Just like that Rumuroi na Mike Girson domboka ari pano. Ndibva ndati nini kana ndine gona ira ndiri naro rapedza vanhu mumusha. Zvakanaka kuti uribvisa nekuti neniwo ndinotodawo hama. Kana ndakaromba ngatifambei semhuri tizvigadzirise. Asi takawirirana apo takaita musangano mukuru kuti tinofamba pavanhu vatatu. Musi wa 20. Musi wa 19 niyo watapinda. Takapiwa mushonga tese tikamwa. Tikapiwa tsvimbo. Kwazi chibudai nechimbo yenyu pane vanhu vakawanda vanenge vachishanda ipapo. Zvikazi mogare pasi semhuri. Wamokagara uku, wamokagara uku, chimbo iri pakati. Kwazi munenge muchingotaura yenyu muchingoseka. Right. Tichingotaura nyaya. Mushonga yao unozwa kadzungu, drowse. Unozwa kadzungu. Takazopinda mumba. Kachimbuka kakadai. Kane musoro wacho waitamba. Apa pakati apa paitonga pari kufema. Tikatarisa ndikati ndandakagara padhuze na baba wa Kevin.
tikationa zviruta kachimba. Right. Musi wa 20 tapinda mumatare. Zvikazi chimba yangu iri undiratidza iyo kuti uri muroi namagirison wakagara uri padhuza. Kwazi mandaramba. Anga ari makuseni kuma 10:10. Musi wa 20 umwe chete patadzoka futi mumatare. Ndibva ndaramba. Pandakapinda musi wa 20 kokutanga ndakaramba. Patabuda panze nechimbo. Chimbo yangu manje. Ndikapiwa condition zvikazi chimbo iyo kairasa ndezvako. Kona izvo makauya kumusha kwangu kumba kwangu mukandikumbira iko zvine zvimaka kundishungurudza kuno. Apo takapinda 20 kechipiri takazopiwa mushonga tiri 2 namigration. Tiri 2. Takamanikidzwa under juris. Wakatotaura kuti tinosiya takurovai kuno. Tikamwa mushonga uyo nekufoseredzwa. Zvikazibuda ine chimbo panze watagara futi semhuri. Mushonga uyo panapo ndakarasika kubva apo takagara panze kupinda mumba hana kuziva ndakafamba sei. But ndamumba manje ndatofira drowse dzungu ndichiranga munhu wakadhakwa. Neka wakadhakwa. Neka wakatodhaka completely. Right. Ndakadhakwa kudaro ndakakumbirwa bhurukwa ndikaiswa pamba. Manheru iyeyo ndoda kuti ndiende kuchimbuzi. Ndaidzirirwa kuvikadzi ayo hauendi apo unenge une dzungu. Ndikazviitira weti katatu. Apa ndiri wauya kumba kwangu kondikumbira kuti tifambe semhuri. 21. Musoro wangu watovhiringika. Zvese zvanga zvangoitika ndanda kungotera. Tapinda imo muya musi wa 21. Zvikazi waroi. Ndimo waroi. Saka zvotakuita panapa ndezvekuti mukasabvuma takusiyai wakanipa condition. Ini ndandiri drowse. Vatangoita zvazviri kudiwa. Vataburiswa panze. Vatagerwa musoro. Handizivi kuti rezi racho rarinyowani here kana kuti ndere kudhara rakamboshanda. Ndo vatachekerwa nyora mumusoro musi wa 21. Vataisirwa mushonga. Vakomana vatanga kufara kuti sei zvedu zvabhadhara. Right. Kuma 7 musi wa 21 yanga iri Sunday. Baba Ongoni wakazopiwa chimbo yakabva kwandiri vaenda kuna baba Ongoni. 7 PM takabva muHarare kuya kumusha hanzi chiendai motore zvinhu zvenyu zvamuinazvo zvamunoshandisa pakuroya nevanhu vakafa. Wakadhiraivha mota namukoma wacho. Tikasvika kumba kwangu. Takatanga tasvika kumba kwangu. Ndiyanga apiwa instruction nasekuru Tashu. Ndasvika pamumba pangu inini. Akati baba munini, vhurai door kitchen. Ndavhura. Ndanda under arrest. Ndavhura. Zvikazitora dota, ndatora. Zvikazitora salt, ndatora. Zvikazitora dish, ndatora dish. Zvikazi dota nemunyu isa mudish, ndaisa. Tora mvura, ndadira mvura mudishi imo muyamu. Mune zvese. Zvikazi baba munini, hambai kubedroom kwako. Kune zvinhu zviya. Tikati hambai, madam anga ari pari ega. Wakavhura door, vatapinda. Ende handinamboita nguva yekumbotaura naye tati kumashure menguva. Baba Kiven wakaramba kupinda mubedroom mangu. Wakati hai inini baba handipindi. Ndakapinda na baba Ongoni. Chimbo yaibva yakwandiri. Ndopiwa ma instruction nemwana. Asi wauya kwandiri kuti ngatifambe semhuri tione zviri kunesa. Ndapiwa chimbo yacho zvikazi chiita kuti zvese zviri mumba munomu ngazvipinde mubhegi. Ndibva ndaita saizvozvo. Mandatora mabhegi angu mairi. Rimwe racho vataisa nhumbi dzangu. Rimwe racho vataisa nhumbi dzangu. Mvura iya takabva tasasa. Kusasa bhegi motaisa hembe. Zvikazivhara tibva tavhara. Hatina kumbopedza nguva tibva tabva ipapo. Vataenda kwamaiguru magirison. Vatasvika vataita zvimwe chete zvezvo takaita kumba kwangu. 11 PM vobva kudhiraivha mota kuenda kuHarare. Tasvika AM. Mande yacho hatina kusevhwa. Nezvinhu zvedu zvatatawa waroi manje awa ndiwanga wanhu kwawo ndinokutendai wakomana. Zvikazi zvinhu zvenyisa yapo. Pataisa. Mande hatina kusevhwa. Tuesday hatina kusevhwa. Takasevhwa. Should be Wednesday. Kasinga kanzi should be Wednesday. Waroi chiuyai namaiguru. Namaiguru wangu uripo panapa. Tatakura zvinhu zvedu taenda zvikazi mirai apa. Patamira pamberi papane wamwe. Chance yedu ibva yazosvika tibva tapinda.
Tikazi waro chipindai patapinda. Wari kumashure. Tikazi vhurai zvinhu zvenyu patavhura zvinhu. Zvazvasanganiswa zvangu nezvamaiguru. Was right. Muri kuona zvinhu izvi. Sekuru Tashu ndobva atora pfumo rake rekutora zvinhu zviya 1 abva atora gumbezi abva akanda uko abva atora hembe yangu abva akanda uko abva akanda chimwe chamaigura abva akanda changu pakabuda nyoka yakadai. Zvakandishamisa. Kumashure tawirirana kuti tinofamba kani tatatu. Ndane nyora mumusoro ndane nyora mumusoro ndagerwa. Handisi kuziva. Saka zvandaurira pana ndezvekuti substance yandakapiwa ndiyo ndanda kufamba nayo. Kana izvozvi zvimadhama pandakabva kuharara kuinda kana ukarara uri kugwita inini handizvizivi. Ndikati saka kana ndikaona mari ndichaenda kuchipatara. Now ndibva ndambogara tazasi nyaya yako ichanesa mangwanai muchazotemana munomu mandafonera sabugwiri akati nini zvauchaita enda kwamambo Mutasa. Ndikati chindipai tsamba chikazi hakunetsi wanosenza every day. Ndosaka ndakazoya kunoku. 1 substance yandakapiwa handizivi kuti yakamira sei ende handizivi kuti wakomana wakandifungira chi. Mambo Mutasa ndiri pamberi penyu. Kana ndine dumwa rinouraya dzinza ndinofanira kubuda pajekerere. Kana ndakaromba ndinofanira kubuda nekuti handidi zvekufungira izvozvo handisina peace of mind. Handisina peace nehama dzangu. Apo dzakauya ndaitodziti wese wangadai wakafawa wakasvika baba pangu baba vangu ndakaya rice yepamuroi wakomana ndakaenda kusitting room ndikatora makotopeya ndikati zhu wangadai wakafawa zvazvituta asi zvitondishamza wese wakakwana waripo. Saka ndinoda kuti ni Mambo Mutasa mundigezese kana pana mune mwana godobori wanonjoera kuti takamira sei. Ndosaka ndaya pamberi penyu mambo. Yanga iri mhenyu yakadai yakabuda ibveleso. Zvakandinetsa. Ndakashungurudzika zvekuti ndibva ndaenda kogara pasi. Mukoma wangu aripo. Ndakatemba mukoma wangu. Mwana wamai wangu ndiye akanisira zamu. Ndibva ndamutora ndikati mukoma. Famba tisisa pachinhano chakadai ere. Chikazi inini ndiri kutumwa. Ndakabva ndanyarara. Uku kuharara ndanga ndisina simba. Ndikati chiregai ndichidzoke kuvhuterwa baba wangu. Ndo pandichatangira kuti mhosva kana ndine mhosva ibva yagadziswa kwaMambo Mutasa. Vatatanga kuita umwe upenyu uri nani. Izvozvi ndiri kungindikidzwa nehama idzi dzakauya kumba kwangu nditi dai ndakaziva ndisambozifidha idzi. Kubva izvo ndakabva kuharara izvozvi kana mai wakangogara ndakagara sikarudzi haisi kusumuka handichazivi kuti inyora here chinyi. Ndichatombowa kubure wauyi. Ndati kubva zvandakabva kuHarare sikarudzi yangu haisi kusumuka ende handina peace of mind ende ndiri kurwadziwa. Mukadzi wakandongogara kana pane anogona kutoisimudza ndiri kutozvida nditori mumashure menguva. Pamusoro mambo pamusoro wadare wese wari pano wanolemekedzwa. Inini ndinozi Patrick Gomboga. Inini ndini mukoma womukomana. Nyaya iripo ndeyekuti isisi kusumuka kwatakaita tichienda kosangana mumusha takati nedonzo rekuti tigadzirise mumusha sokuti mumusha muri kuitika zviro zvakawanda. Tine vamwe waning'ina kana kuti wapwere hawasi kuroora. Tine vamwe waning'ina kana kuti wapwere wakuti wakaroora wakadziofa. Vamwe wakaroora
wakazi vari kuenda zvisina tsarukano. Ndo patakarangana kuti no, ngatifambei mumusha semhuri titsvage chikonzero, honzeredzo iri kuti tisagarisana zvakanaka kana kuti zviro zvedu zvisafamba zvakanaka mumusha. Shuwa takarondedzerana kukanzi no, isusu hatisuda kufamba muMariani munomba, hatisuna n'anga kati muprofita muMariani munomba, ngatiendewo kure. Uyu mukadzi wake akatodaidzira kuti no, zvakanaka shuwa, tutoda kana kuHarare wanobuda mumaredhiyo waya. Ndio akapa task kuti wakomana kwa mtatu dini tsvagaiwo zvamwine mafoni mahombo anopinda kuma YouTube kwenyuko, pindaiwo mapinda mawabatawo motifonera todi tuenda kune kwabuda munhu posho wakomana wakatsvaga mukomana kwa mtatu wakazotaura kuti no, ngatiende kuHarare kune kwandaona. KuHarare kwacho handifungi kuti aikuziva because aitofambawo nefoni achidirectwa marodzi nefoni kuti tisvikepo patakasvika pasekutasu. Zveshuwa takasvikepo, tasvikepo awakatorwa ngeisangana neprivate yake mukomana awakatera nebhazi. Hatizivi kuti tamudza wakasvika nguva isi, takangosvikawo pakati pousiku. Tasvika pasekutasu paya tapinda mukati, hatina kusevhwa first day. Second day ndio patakazombosevhwa. Chandoda kuziva ini, ndoda kuziva kuti makatanga process anditi matanga process yekuti muda kugadzirisa musha, makapedza here process yacho? Because if you were supposed kunge makaenda kuvanhu vanobatsira watatu, why makazongoenda ku1 chete musina kuzoenda kune vamwe watatu? Because chokwadi chinobuda pana vanhu vangani? Watatu. Because pamakawana kekutanga maifanira makati zvekutanga tadii tazvinzwa, ngatiende kuchi next one, moenda futi kuchi next one. Plus chimwe chandoda ndikubatsirei hama dzangu, chandoda ndikubatsirei, mukawana maenda pane mubatsiri anotanga kumwisai kaliquid kadrug, rambai makamwa mese murikuzwa ndikutaura because ndinoiziva chinhu chiri kumwiswa vanhu nevanhu mazwa unozi mudzepete. Mudzepete uri kumwiswa vanhu, ukamwiswa mudzepete une zvinhu zvausingambopotsi kuona. Moto unotoona chete, nyuchi dzichikudzingirira unotodziona chete, zvinhu zvausingambopotsi kuona. Moto unotoona chete, nyuchi dzichikudzingirira unotodziona chete. Ukatarisa pasi apa unoita kunga pane mhepo iri kuti kudai, ukatarisa cheyo inoita kunga cheyo iri kudini. Anditi hauna chinhu chaunoona kana one chiri stable. Iwe kuda kuti famba apa unenge wakadhakwa. Saka chiripo, avoid being drugged first usati wabatsirwa. Because mukadhuragwa first musati mabatsirwa, it means kuti decision yako iwewe yakubva mudoro. Zvinoitika manje kana wamwa mudzepete, zvauri kuda maningi ndo zvaunoona, zvaunotya maningi ndo zvauri kuona. Chokwadi uchiona. Mukanzwa vanhu vanozwa kuenda matv, kuonekwa matv nechii kutv, aiyo unotanga wamwiswa mutori wozi chimbomira, wozwa kuzwa kadzungwere woti enda kuzwa kadzungwere chipinda. Because pauri kupinda imomuka zviro zvese zviri kuona uri kuona zviri kuita sei. Anditi chaka chauri kubhilivha musoro mako iwewe, chawagara uri kufunga musoro mako, chauri kufungira ndichoona, ndicho unobva waona. Kana uine mudhara wagara uchifungira kuti ndiyeka, unotoona akagara mumba mako pagadhini, akagara padhoo uri kupinda. Wobva watozvi uri kuonei, zvazi ndiri kumuona mudhara, ndiri kuona nhingi, ndiri kuona uri kudini, kwazi wakandigarira pagedhi, wakandiwaza right wamuona kawa zvatopera. Chiri kushanda chii? Mutoriro wawamwiswa. Endai kune vanhu vari genuine. Zvinhu zvinonetsa zvimwe zvinoda masvikiro. Murunzwa? Zvimwe hazvidi n'anga. You must know the difference between n'anga nesvikiro. Svikiro haripi munhu mushonga wekunoroya umwe munhu, asi n'anga inokupa mushonga wekoroya munhu. Saka be very careful when you make these choices dzekuti muda kubatsirwa, kuti muri unobatsirwa papi.
murunobatsirwa nani? Titesa nditi because munosiya makaniswa nemunhu akuita mari. I-business handiti i-business. Mukaona isusu takuita zvotakuita chiti basi try kubatsirwa napa tinenge tine maresults atakaona kuti apa pane chiya, pane maresults anogadzirisa nyaya dziri kunetsa. Mumwe motinotoavoida handiti it's because we know kuti ichi hachikwanisi basi, ichi hachikwanisi, charuda ichi mari. Saka be very careful kana muita zvinhu izvo. Zvitori nani kana musingazivi kuvhura kuenda kuzinata kusvika kuti zinata tiri kukumbira kubatsirwa, tine dambudziko rekuti kumba kwedu kuri kufiwa kwakadai. Zinara ine vanhu vakakategorizwa kudai kuti vanoziva zvengozi ndinhingi nanhingi ari pakati. Wanoziva zvekubvisa ngozi ndinhingi nanhingi wari pakati. Wezvikwambo wari pakati. Wekubvisa wekuti wakadzi wanenge wakasungwa kuti wasabereke kuna nhingi. Kunani wanokuendesai to the right handizvo, wanokuendesai kune wanhu chaiwo wanokudii, wanokubatsirai neproblem yamuinayo. Mukaona kunana Hondevhari kune chi, kune kunozi kunana Mutandabadza, kunana Mubatabadza, kunana chi, where's all those people? Because unongosvika kuzi right manyanyu ndei pakati pedu tiri 5 pane mbavha, asi mbavha yacho hatiziva kuti ndiani. Wozi badza riri apo batai, munopedzera richi ndibadza. Ende munhu abata ipapo unongozwa unyuira kuti ndapota birai. Those are the type of people. Ibasa ndiro raanozikana naro iroro rekuti pane tuswe kuramba wariko. Saka endai, ndingokubatsirai kuti endai to the correct people. Musaende kunoona nokudi wamwe wacho anokukanganisai. Wamwe wacho they are very popular, munowazwa mumaredhiyo, TV wachitaura nechi. But when you go up ground now, kuti help yamunoda munoiwana here, munokwanisa kuishaya. Asi munenge mabudisa mari yakadii. Tikuzwa vamwe uko consultation chayo yekuti nhasi kungomuona dai $50, $100, $80. Asi ukazwa zvekutaura maredhiyo nechika unofunga kuti it's free. Hakuna anoenda paredhiyo because kuti aende paredhiyo ari kubhadhara. Saka kufunga kwako iyo mari yekuti aende paredhiyo achizvo zvaadvertise ari kuiona kupi kana asi kuiona kubva kwauri. Saka ndoda kungokubatsirai kuti be very careful when you do these things. Endai kuna vanhu vanozviziva zvavanokubatsirai kuti zvinhu zvenyu zvifambe zvakadii, zvakanaka. Even zvamaita izvi handiti you are a family. Zvakanaka kuti muchitowirirana kuti muchikwanisa kufamba mese. Saka it means problem yenyu inokwanisa kugadzirika easy because muchiri mese. Dai mamasvika pastage yekuti makutoti mwari kuenda akadai, dambudziko renyu daibva ratokura. Muzangaona murume arapo at law ane nyaya katataisana nemutemo. He was abused. He was forced to do zvinhu zvasingadi. Mutemo wabvumirira. Makamuchekera nyora musoro make without his authority. And check now, pato nechi dambudziko ratopari rekuti chinhu chake hachichasenzi. Chiri chinhu chake chichasenze nyaya ichi. It's not really because chinhu ichocho chiriba ayo yes stress. Then the next thing chakuitika kana zvadaro apinda mustress imo. Stress inodevelopa from stage ichienda kune the next stage. From stress yopinda mudepression. The next stage from depression munhu akustroke kana kutopenga. Kune musha usina bamuriko yokumusha. Uriko musha wakadaro. Because these things wanhu wakawanda wacho psychologists. Muzaruta kuti munhu achikora vati right wabva kumusha uri papi. It's obvious kuti pamakasvika muchiti dambudziko renyu ndere mhuri. Zvazvitori obvious kuti wekumusha uri chii. Saka nongokushandisira psychology
wobva kubvunza mubvunzo wobva saka ndiye chaiye. Batayo musha usina ndo conman kana kuona conman unozozviziva kuti wakonwa iye vatogwarara yaenda kare kare. Asi paanenge achitaura newe apa haumboni kana kasaini kekurakidza kuti chii. Saka meaning kuti munhu anozvipractice time and again. Anozvipractice time and again kuti zviite perfect. Saka chiri kudiwa pamuri muda assistance yokubatsirai kuti zvinhu zvikunetsa mumhuri menyu zvibude pachena zvigadzirisike. Then you go forward. Chamusiri kuda mumhuri menyu kuengana. You are brothers. Mune wana wenyu. Musaita kuti paiwe neruwengo makura machena musoro kudai. Kana maikwanisa kuwirirana kubva kwese uko muchiti right now muchitanga kuti machena musoro muchitanga kuzodzana. Andizvo. Matosiya mabasa matopenjenwa mautanga kuingana. It doesn't make any sense. Itime yekuti mimi wakuru muchigadzirisei kuti zviri kunetsa mumusha wana wasare zvakanaka wagare zvakanaka. If you know anything on up chingotaura kuti chindochiziva gadzirisai chamunodiwa. nyoka zvakabatwa mhane mari Ene mvunzo kuti nyoka zvakabatwa yakaiswepi. anything zvaimprove nyoka zvakabatwa Tsanangudzo. yes Right. Nyoka yakabatwa yakabva yauraiwa. Yakabuda turopa tushoma kuratidza kuti feki. Ndobva yatora ikati chienda kuseriko. Yakupiswa. Yakapiswa tisingaoni nyoka iyo. Ende kumashure kupana pandadasira mazita mani pamukanayo. Pandandiri drowsy. Fungo dzangu zisina kubatana. Baba ngoni wakauya kwandiri nefoni achinitepa. Akandibvunza mubvunzo. Yevanhu wewe washakabva wakafa. Akanditi Oliver Domboka wakauraiwa nani? Tikati semaziro andiri kuita inini. Wana uri kuti ndini. Asi Oliver Domboka ndini ndakatomubereka kweni kumwenisa kuchipatara nguva yeCovid. Ndobva ndibvunza futi. Ndikadziko Dickson wakauraiwa ndiani? Honestly, Dickson ndandakura wakafane mukondombera ende nguva yacho yaizotozika kana wafane mukondombera kuma 90s ururoiwa. Baba wake Kevin ndandiri kubulawayo ndakatoyawo nhama yacho wakafa mutsaona yemumugwagwa akaenderera mberi akandibvunza kuti ko izvo zvikuda urayani. Hey, my heart is bleeding. Sorry mambo, sorry. Patakatanga kufamba apa nemhuri yese takaenda kuHarare zvakanaka. Pasi kuti tasvaone zvaunoita anditi mushonga utaurwa takaumwa tese. Mushonga utaurwa takaumwa tese. Tikapuwa chombo yedu iwo wakabatwa zvawakabatwa ndika. Ndobva wazoti kana vanhu venyu ava wakutaura drowsiness yadzikira wabvunzei bozi ndokutourwa kwacho. Tika zvakanaka. Tikapinda mumba manheru ndaona kuti zvakanaka wabvunza. And takatwa phone yangu iri motikari I think ndine video yacho pana kwabvunza kuti baunini kumba masiyani ndoba zvakatangira ndobva nditi andizivi kuti mamatikana anozviziva here mamatikana mudzimai wavo ari papo kari kuziva kuti chii baunini video yacho mumota mangu iri pafuna mumota mangu kuziva kuti ndini ndakafudza Aaron ndoba tanga nyaya dzese Aaron munin'ina wavo so inini pesa ndakatoshamisika kuti baunini ndimakafudza Aaron mamapindwa nei kuti mufudze munin'ina chaichai then tadaro andirika tapedza nyaya idzodzo ndachitaura napo pandichobvunza bvunza yakawanda nyaya Dickson wakataura wega fona yacho iri mumoto muona kuteera video yacho anobvunza ngati baunini pakafa mukomenyu mamakura sei pakafa mukomenyu mamakura sei then nyaya yemuzepe tataura andirika takamatisa andirika takamwa tese iri Thursday andiri Sunday ndofunga muzepe wangu wapera zvawaitaura apa andirika nezvawaizotaura wasoba zvakafanana ayo tuti takama mushonga tutora kushonga iri bana kuzepeti takamatise mushonga munhu wese angaripo datiri 9 datiri 9 iyo wari true na maini saka miren taura boni miren taura saka nyaya idzi dzandikaizika tabva kuHarare tina kumusha kwandi kunotora zvinhu tachitowirana nawo tikamapawo zvakanaka hawana kuda kubudira mudzimai pachena pachikaumba kwawo mukoma wangu ndiye akatovhara nyaya yacho maini wabvunza kuti
terenyaya zvakanaka. Maina wakabvunza. Tagara pasi. Ini ndagara pasi tuba. Iyo wada mukoma wangu ari. Maina babvunza kuti terenyaya zvakanaka. Havana kuda kutora nyaya yawa kuti ndabatwa. Isusu hatisi takaba mushonga saka isusu hatisi takabata uroyi. Saka mambo pane mwenyaya mambo. Nyaya mambo yatora nyaya kuti chinoga chamiri. Wakataura kuti warara. Ndakazobvunza kuti poni hapana kupedza munorota. Ndinobvunza ini. Wakati ndorota maini awana mbobo. Ndo zvakataura. Ndikati umwe ndiani wakataura zita rei kumunhu kumushawo. Wakataura. Ndikati anorika seanoroya. Ndikati munhu efuta anobofuti munhu ndikabata ruoko daiso. Kumbongo usiku anoya. Ukabvunza mai wako. Kumba kwangu bonda kuchina. Wachitaura uniswa wari pawachizwa. Saka ndichaziva kuti nyaya dzawo dzabva pati. Isusu anotwara taona pane at least tatoona kuti pane dambudziko handiti. Saka inini chandokwanisa ndikubatsire nacho because iyi apa kuya kokuti nyaya yenyu inoda kubatsirwa haisi kuda judgment, inoda kungoti mubatsirwe kuti chokwadi chibude pachena handiti. Since makaenda kune umwe one handiti, you need another two. Isusu we don't impose people kwamuri kuti enda kuna nhingi. If you want, munokwanisa request kuti tikumbirirewo toda kana kuti toda tuwe kuchimani. Isusu to request kwa to request. We are given those people moenda iko. Kwa musingazivi. Kwatisingazivi. Isusu vanhu vakawanda vanoti vachibatsira vanhu hatitovaziva. Kuti munhu akatoona so vanhu vari kuuya vachibatsirwa vanhu vakati nhasi kune uyu kwazodai kwose vakomana kambinga kari kuchengetwa nekaka dzese dzonge dzako ikaka dzako. Hatina inotobvuziva mukatobvunza hatitovazivi. But tatoita chete kuti isusu tine line yedu yatoshandisa kutraditional. Yekuti kana mauya nematambudziko akadai anobatsirwa kupi? Anobatsirwa kupi? Chete, that's how we do it. Saka isusu mukatitaura kuti munoda area, kuti area yakati hatisi kuda kulocal handiti, isusu tokutsvagira outside kusiri local. Then muda mukosanjera because chakazoita kuti baba vatisvike kuno kwandirika takabva kwarere iri Thursday ndika Friday ndakawafonera toda kuti tiite meeting muchasandi tiene pechi 2 nepechi 3 isu takadagira kuti tichifamba 3 takabva tafonera boni muze Friday kuma 4-5 manheru foni vadhiwa nemwana baba wapo siya message ikati aiwazve ndotana mudhara ini but ndotana kuti titi baba ngatiite meeting Sunday tiene pechi 2 tizoni nyaya takamira sei. Nhasi mtobva panapa chiende pechi 2 pakutanga wakwaya mumba pakataurwa naye kuti kufamba ini ndakataura kuti baba pakati kunganga atidiba maikuru wavha wati aiwa tinofamba kwese inibva ndati mazuva nekunana mukotsanjera wari kufamba mazuva ano ndiwo atinoda vatati tsvagai uyu neuyo takavati tsvagai information yamukotsanjera tinombata sei. Zvakazondishamisa kutaura baba kuti hambai kuHarare kune n'anga dzavo zvavakanga wadriver. Zvakatondishamisa ini kuti wakanga wazodriver asi takataura nawe yamukotsanjera ndiyo takatanga asi iwe wakazodriver baba kuenda nawo kuHarare. Ina anotara zvimwe zviro. Ende vari kunyepa kuti vazi baba anosvika mambo ndine nyaya yangu mambo. Ngeyangu ini. Pamusoro mama. Handisa kudzokorera ba. Ini handisa kudzokorera ba. Inini ndine gore rimwe rakambonita baba vangu kuti ndinganwise jana haana kuzoya nditi maiguru ichi. Apa ndine makore asi anobvera ndamboti baba munini wangu zvemakazondidaro mama fungei. Wakauya mba mangu autera mvura ndiri padhuze negate valve. Aibva apinda kuchingamidza zvakanaka na baba vangu. Aibva abudisa reza rake mhomwe. Aibva ati maiguru avana ndakagara aibva atono. Akati maiguru reza iri ngerenge ndichandimutambidza. Ndima ndati all right. Wabva aenda kugate valve kuya wafura haana kuzopinda mumba. Ini ndikati reza racho saka rataura kuti ina ndinyari bani nditari kwakwere. Handizoziva baba vangu kuti chinyi chauya nereza asikazondidini asikazoyandisanangurira. Ndima ndataurira wana vati maiyo apane chakashata murume wenyu ngati ndonyari zvakadini zvakadaka. Asi wangu wamboti dai tabvunza baba ndikati aiyo wamuni habvunzwi ba. Inini izwai mu ndine nyaya reza ndiyo ndati nayo nyaya reza ndikutondera yereza
aiwa handimwe nyaya ba ndiri kuitondera mambo Right, takubva apa tobva taenda uko toita arrangement for the third one kuti when muchitobva ipapo tibva maenda kuna mbuya ruko then toona the third one kusajerwa muda tokutsvakirai